Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika mumabasa muri sei. Ngatimboitai like video rinori uchingotanga kuona video obva wati like tikwanise kumbosvitsa at least about 1000 likes for the first time in history pachannel yedu. Saka munhu wese ngadzvanye like button. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kukutendai nekuda kwematestimony. I hope kuti neniwo ndichauyawo ndiine testimony yangu iyo yandiinayo, but mushure mekunge ndanzwa imwe confession iyo yamakaposta yavamwe mukoma avo vakati ivo vakakurira kwaMutare, saka sekuru vavo vaipota vachidiridza miti yemimango neropa. Iniwo mukomana chindine situation yangu yandakatarisana nayo. Regai ndikupei confession yangu muzoiverenga. Nyaya yangu yakamira sekudai so: ndakarerwawo nehama dzamai vangu. Amai vangu ivo vakamitisiwa nababa. Baba vangu hanzi vakabva vachizoramba nhumbu ndokubva vachizoroora umwe mukadzi. Vakazobva munharaunda umo mainge muchigara amai vangu, kunova kuri ndiko kwandakakurira. Saka baba vangu vainge vakauya muvillage imomo vachiuya kuzovaka chikoro. Saka ipapo pavakapedza kuvaka chikoro vakabva vachizobuda muvillage vakabva vachizodzokera kwavo. Saka vadzokera kwavo havana kumbogara, vakazombonditsvaka. Ndakangokura ndichirerwa naamai, saka kurerwa uku kwandakaitwa naamai nehama dzaamai zvava kutondipa umwe mutoro unondiremera. Fast forward, ndakura manje, ndawanawo basa, ndinoshanda, ndinoitawo zvekudhiraivha, ndinofamba nemotikari UD muno muSouth Africa. Saka kamari kandinowana mukoma hakusi kunzi kakawanda, but ini nemhuri yangu tinokwanisa kudya tichiguta. Takatokwanisawo kutotenga kamotikari kedu ako katinoshandisawo kana tichienda kumosha, but apart from that upenyu hungoriwo hwekiya. I am trying by all means kuti ndinge ndichikwanisa kuvaka, but chiri kundimisa mukoma enhau yekuti hama dzaamai including amai vangu ivo pari zvino havasi kutotaura neni, nekuti vanoti ndiri kupfurirwa nemudzimai wangu, nekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichienda kunovakira kumusha kwababa, because baba ndakazotanga kuvaziva mushure mekunge ndapedza kunyora O level. Ndo pandakazotanga kuziva baba. Ndakasangana neumwe murume avo pandainge ndava kuita zvokushanda murengi. Akangoya kwandiri akati, ko zvawakafanana naOnward iwe, kasi uri mwana waOnward? Saka ndainge ndakaudzwa kuti baba vangu vanonzi Onward. Ndo patakabva tachizotanga kukurukura, vakandiudza kuti vainge vari best friend yababa vangu. Vakandiudza kuti baba vangu vainge varipi. Ndakazoenda ndikanoona baba kuBulawayo, vakafara, ndikaona nemhuri yavo. Saka amai vangu nehama pavakazviziva vakapopota. Ndakarohwa hedha nasekuru apo pandakabvako kuBulawayo, vainge vatozviziva kuti ndainge ndaenda kunoona baba. Saka ndakangoti ndichingosvika pamba ndikatoona vanhu vakandigombokira, kana amai vainge vasingadi kutaura neni. Saka pandakada kubvunza kuti kudambudziko rainge ririrei, ndo pandakaona munin'ina wangu achindipindura zvisiri izvo. Ndikabva ndachizomurova munin'ina wangu uyu, mwana wastepfather vangu. Pandakamurova then sekuru vakabva vachizoipindira nyaya yacho, vakauya vakandihedha vakandirova, including nemamwe madzisekuru ainge aripo. Ndakapera power, ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. Ndikabva ndasiyana nazvo, ndakadzokera kubasa ndikaramwa, asi mari ndaipota ndichitumidzira kuna amai
through gogo, because amai vangu vaiti kana ndikavatumidzira mari, ndaiti kana ndikavabvunza kuti maiona here mari, vaingoramba vakanyarara. Saka ndakatanga kutumidzira gogo nekuti ndivo vandainge ndichitaura navo. Ndakabva ndachizouya kuJoni, ndauya kuno kuJoni. Nhamo yandiri kufira ndeyekuti ndakaunzwa kunoku nasekuru. Saka pana vamwe sekuru avo vakazoti muIndia wavanoshandira ainge achida munhu webasa. Saka ndakabva ndachizosiya kumakombi kwandainge ndichishanda, ndikabva ndachizouya kunoku kuJoni. Ndauya kuno kuJoni ndaingogara ndakagarwa bumper each and every time. Taiti kana yava month end, sekuru vaindiudza nhamo dzavo dzose, vaitanga kundidembera. Vaiti kana vakatanga kundidembera so ndaishaya kuziva kuti ndoita zvekuita sei. Apa ari iye munhu akandikunza munomu muJoni ende vachitozviziva kuti ndine mari. Saka ndaizogumisidzira ndavapa mari, vobva vatumidzira kuna ambuya. Vakasvika pakuvaka imba yavo mukoma vachitoshandisa mari yangu, zvinhu zvainge zvichitozivikanwa nehama dzaamai. Ndichiti zvimwe kuda zvichanaka, but pandakazoona kuti upenyu mutoro, mukoma takati taenda kumba, yainge iri Christmas. Tasvikako kumba, gogo vakabva vachizoti ine mumba mangu handidi kana munhu, mainge muri kuJoni musingakwanisi kuvaka dzimba dzenyu, saka ini angu madhoo ndinokiya. Ndakarwadziwa ndikati asi gogo vanozviziva here kuti imba iyi material yakatengwa, mari yakashandapo imari iyo yatainge tichishandira inini nasekuru, because ndakazogumisidzirwa ndava kutotambira mari yangu mukadhi rasekuru because ndainge ndisina passport. Saka mariwo yaingoti ikapinda, sekuru vaingondizivisa kuti kumusha sezvauri kuziva muzukuru, tine urongwa hwekuti tiri kuda kuti tinge tichivakira gogo vako imba. Izvo kuvaka kwavainge vachitaura, imba yainge iri imba yavo. Ndakati ndapedza kuvabatsira kuvaka kwavakaita imba yavo, ndopandakabva ndachizoudzwa kuti ndiri kuregerera gogo. Ndikati munorevei kana muchiti ndiri kuregerera gogo? Vakanditi gogo vakakuchengeta, amai vako iwewo vachingofamba vachishanda, but wainge uchirerwa nagogo. Saka kana gogo vakafa usina chaunenge wavaitirawo, unokwanisa kuzotanga kutevererwa nemunyama. Zvakandirwadza because gogo vakashingirira kuti ndige ndichizosvika pandainge ndasvika. Saka ndakabva ndati zvinotozvifambisa sei ndikagadzwa dare rekuti ndaifanira kuti ndige ndichizovakira gogo imba. Apa vana sekuru ava, mukomana chimufunge zvenyu, vamwe vacho vakatanga kuuya muJoni munana 2008, but vakatotadza kutovakira amai vavo imba. Even amai vangu vakatomboya vakagara muSouth Africa kuda kwe2 years vasingadzoki kumba, but havana kukwanisa kuzviita. Mukoma ndakapiwa listi, ndikapiwa nedeadline apo patainge tiri kumusha, tikabva tachizonzi imba iyoyo yaifanira kuti inge ichizokasika yavakwa. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichivakisira gogo, yakatanga ichinzi 1 room asi yakazogumisidzira yatova a 3 bedroom mukoma chicottage chandakavaka kumusha uko. Imba iyoyo kutaura kudai so vari kutogaramo mumba imomo vari kuishandisa ndevamwe sekuru vari muno zvekare muJoni, avo vandakati vainge vakasouya kunoku muna 2008. Saka mushure mekunge ndatumidzira mari yekurovesa zvitinha, ndakanzi zvitinha zvainge zvisingakwani. Izvo vanhu vaitozviziva kuti plani yainge iripo yainge isiri yekuvakisa chi1 room, vaitoda a full house. Ndikanzi ndinge ndichitumidzira mari, ndakatumidzira mari, zvitinha zvikarohwa, ndokubva tachizotanga kutenga building material. Imba iyoyo mukomanashi gogo vakazotozviziva, vava kutorwara kuti ndini ndakaivakisa imba iyoyo, because zvaiitika nekuda kwekuti ndainge ndisina passport. Ndaiti kana ndiine kamari kandinenge ndiinako ndaipa sekuru, ndivo vaiwanzokuenda kumisina vobva vachizonotenga building material, vobva vachizobatisa malaichi, zvinhu zvobva zvachizoenda kuZimbabwe. Saka ivo vaingoita sekunge imari yavo iri kushanda. Apa ndini ndinenge ndavapa mari yekuti vange vachikwira kombi kuenda kumisina nekudzoka, chikafu zvekare. Dzimwe nguva vaitoti vanoda mari yekuti vange vachikwanisa kuzorara kulodge. Vaisarudza kuti vange vachisimuka kubva kuTEF, kumwe kunonzi kuTEF, uko kwandainge ndichigara nehama dzaamai vangu
vopinda mutauni. Dzimwe nguva vaikwanisa kuzoti vasimuka vava kuenda kumusina apo dzinenge dzava kana kuma6 waizonzwa voti pamari yakati ndikuda kuti ndinge ndichizotsvaka kwekurara, otherwise ndinokwanisa kuitorerwa mari iyoyo. Apa ndinenge ndataura navo kubva achiri makuseni kuti komadii mamukira kana kuma6 zvekuti kombi yekutanga kubuda Mpolokwane ichienda kumusina munenge murimo mukasika madzoka. Vaiti kana vasvika kumusina ikoko vaitunurara zvavo kulodge nyemari yangu. Asi zvinhu zvaizoti kana zvasvika maoko agogo zvaingonzi ndisekuru vanenge vatenga, sezvo zita rinenge rakanyorwa naMalaija rinenge riri zita ravo. Saka gogo vangu mukoma vaitovawo nechigumbu neni vasingatozvizivi kuti ndini ndainge ndichitovavakisira imba mukoma yakasvika pakupera. Ndakaita gore rose ndisingakwanisi kana kutenga socks chairo nekuti each and every month taingoti mari ichingopinda. Ndobva ndatotorerwa mari yotonzi mari iri kufanira kuti inge ichitumidzirwa kumusha uko kwatiri kuvakisira gogo. Vaitoda kutoti tinge tichitocheresa nemugodhi. Ndikati pari zvino handisisina mari, but ndakazokwanisa kutanga kuramba mushure mekunge ndazotizirwa. Saka mutefu imomo maiva muine umwe musikana uyo ainge achangobvawo mukusvika, ainge achigara nasisi vake. Ndakabva ndachizotanga kudanana naye, ndiye akazova mukadzi wangu uyo akavengwa nehama dzaamai vangu nekuti vanoti ndiye akazondipeputsa. Saka akati atanga kugara mutefu akandibvuma tikatanga kudanana. Saka aiti kana akandikumbira mari, because iye ainge agara aine mwana wake, akandikumbira kana 200 yekuti ange achikwanisa kuunganidza kamari kuti atumidzire amai vake kumba apa iri month end, ndaikoniwa kana kumupa. Saka akazoti saka zvinobatsirei kuti tiri kungodata but haukwanisa kundibatsira kana neanything, ngatingosiyanai nazvo. Akabva achizoti kwandiri ainge ava kuda hake kutsvaka umwe murume wekuti anokwanisa kubatsirana naye. Ndakazomuudza one night apo paainge ava kuda kundiramba kuti chii chainge chichiitika mulife mangu. Akabva achizonditi ainge achinzwisisa nyaya yangu. Akabva achizoti ainge achida kuti tinge tichibuda mutefu. Takabuda mutefu mukoma tikabva tachizoya kunoku kuJoburg tikatanga kugara muJoburg. Ndikatanga kuti 1 kutsvaka basa. Zvituko zvaiswa pamusoro peupenyu hwangu naamai vangu ndakagomisidzira ndava kusatovhura mastatuses avo nekuti ndaiona kuti ndinokwanisa kukuvara nestress. Vaingonyora mamwe mamessages anorwadza nekuti vainge vazviziva kuti ndainge ndabva padhuze nehama dzavo nekuti ndakaona kuti chandainge ndichifira painge pasina. Saka takazoti taenda kumusha. Ndakabva ndachizotaura nehama dzaamai ndikavaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichienda kunovaka kudhuze nehama dzababa vangu. Ndakatukwa. Amai vangu vakasvika pakundituka vakanditi hauzvari apa mudzimai ainge aine pamuviri. Ndikati amai muri kuzama kuti kudii? Vakanditi hauzvari iwewe, vachindituka pamberi pehama dzavo. Saka I hope kuti ndichakwanisa kuuyawo netestimony kana kuri kunzi ndikazobudirira, but kubva ipapo mukomana kusvika pari nhasi handina kana peace mumwoyo mangu nekuti zvinondirwadza kuti amai vangu ndivo vakandichengeta, but handikwanisi kuti ndinge ndichiva nerelationship navo nekuda kwekuti ndakazotorawo mudzimai uyo akanzwisisawo nekundibatsira kuti ndinge ndichibuda mazviri. Akanditi iwewe ziva kuti uri mutorwa ende hama dzaamai vako kana dziine zvadzinenge dzichida kubva kwauri zvinofanira kuti zvinge zvichiitwa neprocess, not kuti vanoenda vanotaura nemurungu waunenge uchishandira kuti mari yako yepay inofanira kuti inge ichipindira mukadhi masekuru kana kuti mukadhi remukadzi wasekuru vako iye asingashandi, then wozongoita zvekuziviswa kuti pamari yako yawakawana kana iri 3000 saka tatogara tabvisa 1.5 yekuti tinge tichinoita urongwa kumusha. Ndiwo upenyu hwandainge ndichirarama ihwohwo ndisati ndava nemudzimai. Saka mukadzi wangu hama dzose dzaamai dzakati idzo hadzitomudi kana kumuona. Ivo vanototi handina mwana ende handina mukadzi.
ende vose mukomana madzikuru angu uye zvekare nana mai nini ana mai guru naamai vangu vanototi havazvizive kuti ndine mukadzi, yet ndakatoroora ndatova nemwana wenumber 2. Saka ndiyo nyaya yangu yandiinayo mukoma. Kana kuri kunzi ndikakwanisawo kuzobudawo munharaunda mandakakurira, zvimwe kudawo nzira dzangu dzichazotambanuka, because zvaizvezvi ndiri kufamba hangu asi ndiri kufamba munzira izere neminzwa. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we munoti kudii nezvayo nyaya iyi. Nhai vedare oti apa wakakura uchichengetwa nehama dzaamai, zvinhu zvakadai zvobva zvatanga kuitika. Kana wanga uri iwewe unozvifambisa sei? Unoramba uri mumaoko emadzikuru ako here, kana kuti unobuda oita sezvakaitwa namukoma vedu ava? Hanzi vose vakandiramwa nekuda kwekuti ndakasvika pakuramba ndikati hazviitika kuti ndinoshanda, ndichishanda then mari inopindira mukadhi raambuya mudzimai wasekuru, ndivo vanozotoita zvokundiudza kuti muzukuru pamari yako tadai nekudai so. Hanzi ndaingonzi sezvo uchidya kunoku chikafu tagara tatotenga, ndaingopiwa mari yerenti chete. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Voenda here vonovakira kumusha uko kunogara baba vavo, kana kuti votsvaka somewhere that is neutral? Ini ndinoona sekunge kana vakatsvaka somewhere kunenge kuri neutral, kwekuti hama dzaamai dzinokwanisa kusvika nehama dzababa dzinokwanisa kusvika. Hamene munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ndokufungawo kwangu ikoko. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Chandiunza pano mukoma, ndine pain mumwoyo mangu nekuda kweizvo ndakaita nekusaziva. Saka kudhara taiva vanhu vekuti kana uri mukadzi, kana ukarohwa nemurume waisatendedzwa kuti unge uchienda kana kunomumhangarira kana kuita sei. Saka murume wangu aiti kana akanzwa vamwe varume kubhawa vachiti vanorova vakadzi vavo, mukomana aiuya ondiparadza achindirova achida kuti ange achiita mbiri yekunzi anorova mukadzi. Saka ndakazonzi neumwe mukadzi ainge achigara muraini rekuseri akandiona nichienda kuchipatara. Ziso rangu rainge rakatozvimba because the previous night ndainge ndarohwa chibhakera nemurume wangu achiti ndoda kukubvisa ziso tione kuti kana ukabva pano uchadiwa nani. Saka akabva achizonditi mukadzi iyeye ainge achida kuzondibatsira, akatondiperekedza kuchipatara. Saka tiri munzira tichifamba akabva achizondiudzawo life history yake. Ndikatotanga kutochema because zvaakatondiudza zvainge zviri worse than zvandainge ndichisangana nazvo. Murume wake ainge ari musoja, sezvo wangu murume ainge ari musoja zvekare. Akabva achizoti varume ava vanonetsa, vanoshungurudza, masoja anoshusha, zvinotoda kutoti unge uchitoshandisa mushonga. Ndikati izve mushonga ndinotya because inini ndakakurirawo muforward in faith, hatitendedzwi kuti tinge tichibata mishonga. Vakabva vachizonditi zvino minamato yacho yaunoti unovimba neminamato yako iri kukubatsira here, nekuti uri kungoshakwa each and every day. Tasvika kuchipatara ndakabatsirwa, ndobva tachizoti tava kudzoka kumba. Ndakatanga kufunga nezvazvo. Ipapo murume wacho ainge ari kuDRC akanditi dai kwanga kusiri kunzi ndakamupa mushonga womupfuwira, zvimwe kuda angadai akatondiuraya. Vakati vainge vachazondiratidza mavanga, ende zvechokwadi vakandiratidza mavanga ebhemba. Shuwa murume kurova mukadzi nebhemba kumusana, vainge vaine mavanga kumusana kwavo. Vakanditi izvi zvakaitika mushure mekunge ndichangobva mukumutizira, nekuti ndainge ndichinzi ndakanyanyisa kunaka.
iye ainge aine shanje aiti kana akaenda kubasa akambonogara kubasa paanodzoka obva anditi wakasara uchindihurira nemanakiro awakaita haungambotadzi kuhura. Ndobva ndatotanga kutorohwa. Saka tasvika kumba kwavo vandiratidza mavanga vakabva vachizondipa chimwe chigaba. Mugaba imomo mainge muine yainge yakaita kunge fodya but isinganhuwi kunge fodya yechivanhu. Vakanditi unofanira kuti unge uchizopota uchimudirira muchikafu. Mukoma ndakazviita izvi. Handina kunge ndakaziva kuti it was slow poison. Ndakazviurayira ndega murume wangu. Ndakazotozviziva mushure mekunge ndatanga kuona chipoko chemurume wangu. Ndakatanga kushandisa fodya iyoyo. Ndaiti apo pandinenge ndichibikira murume wangu ndobva ndaisa, asi ndaitanga ndapakura changu chikafu nemwana kuitira kuti ndisazozvikuvadza irini nemwana, nekuti vakati mushonga iwoyo waifanira kuti unge uchingodyiwa nemurume wangu chete. Ndakamufidha mushonga iwoyo wemupfuwira kweabout 6 months. Saka akazotanga kuzvimba dumbu. Murume wangu akasvika pakufa, dumbu rake rakazvimba, tsinga dzegreen dzainge dzava kutooneka, ndokubva achizoshayika. Saka after murume wangu ashayika ndakatanga kuona chipoko chake. Nerimwe zuva mukoma ndakabuda nesista yangu yandainge ndava kugara nayo. Tainge tichida kuenda kunotenga muboora pane pamwe pamba. Tasvikapo pamba ipapo amai vepo vainge vasipo, asi vainge vachinzi vainge vangoenda kutakishop vainge vachadzoka. Saka takati takagara, ndo pandakangotarisa kumagadheni ndikabva ndachizoona kuti kumagadheni ikoko kwainge kuine munhu ainge akapfeka hembe dzechisoja. Ndikati uyo musoja uyo ndeupi? Panguva iyoyo ndainge ndichitotaura ndiri ndega. Ndakasimuka apo pandainge ndakagara nesista yangu ndikabva ndachizotanga kufamba. Ndo pandakati ndasvika apo painge paine musoja ainge akamira akatifuratira. Ndikabva ndati naimi ndimi aniko makapfeka hembe dzechisoja kudai kuita kunge murume wangu? Saka haana kundipindura, uye zvekare ainge asingazungunuki kana kuita sei. Ndakafamba ndikaenda kumberi kwake ndikanomutarisa. Ainge akatsikitsira pasi akazvivhara kumeso nerimwe zijira recamouflage. Akazoti anditarisa mukoma, ndo pandakaona kuti ainge ari munhu asi ainge akaita zvekuumbwa ende ainge asingabwairi asingaite sei. Akatanga kubuda masvosve mumuromo make. Ndakaridza mhere mukoma, kana vanhu vose neimbwa dzakavhunduka nekuti ndakaridza mhere ndiri ndega ndiri kumagadheni. Vanhu vakauya vachimhanya vakati chii? Ndo pandakavhunduka ndikatoona kutoti ndainge ndaona chipoko chemurume wangu. Ndikati pano handingambotauri chokwadi nekuti vanhu vanokwanisa kuzozviziva kuti ndini ndakauraya murume wangu. Ipapo nekuda kwedzimwe hope dzandainge ndava kugara ndichirota, ndainge ndava nemamwe masuspect ekuti murume ndinenge ndini ndakazviurayira ndega. Saka vanhu vakauya including my sister naamai vepamba ipapo vakati kochii? Ndikabva ndati ndaona rimwe zinyoka ratiza rikapinda nemomo mumuhomba ngembambaira dzainge dziripo. Vanhu vakaitsvaka nyoka iyoyo, hakuna kana akaiona. Kubva ipapo mukomana ashi ndakatanga kunetswa nechipoko chemurume wangu. Aiti zviya kana huri usiku ndaimuka ndichinzwa kuti mumba mandinenge ndakarara munenge muine shiri inenge ichiridza mapapiro ayo kuti pa. Pandinopepuka ndaitoiona kuti mumba mune shiri. Shiri iyi yaibva yachizoshanduka, yobva yachizoita murume wangu. Akatopfeka camouflage yake yechisoja, obva anditi zvawakandiuraya saka unofungidzira kuti kwandiri ndakazorora here? Handina kuzorora. Hauzvizivi here kuti munhu ukafa uchiita zvekuurawa isiri nguva yaMwari unoudzwa kuti unofanira kuti unge uchidzoka kuti unge uchiparadza vavengi vako? Ndaitanga kuchema. Then sister yangu aizoti kana amuka ubva andibvunza kuti kochii, ndaitya kumuudza. Ndakazotanga kubatsirwa
nevamwe madzimai vainge vachigara munharaunda matainge tichigara. Ndaitoita zvekutotiza vanhu vekuziva, nekuti kuchechi zvainge zvisingatendedzwi kuti tinge tichienda kunobvunzira kumaprofita. Pandakaona kuti zvekumaprofita zvaishanda, but not mashandiro andainge ndichida kuti zvinge zvichiita, zvaingonyaradza chipoko chemurume wangu kuti chisaramba chichingondinetsa. Ndakabva ndachizoenda kun'anga straight. Ndaenda kun'anga ndine mushonga uyo wandakapiwa, wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunodyara paguva rake. Kubva zvandakanodyara mushonga iwoyo, handina kuzombogara ndakaona chipoko chake kusvika pari nhasi. Kumurota ndinokwanisa kumurota, anenge akangopfeka kamaflash yake iyo yavanopfeka semasoja. Anongouya kwandiri, asi anoti kana ava kuda kusvika pandiri anobva atanga kutotsva zvekuti panotongosara pasisina munhu, anenge atongova madota ega. Ndo zvinongoitika pose apo pandinomurota, asi handimuroti each and every day. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Zvingataurikawo here zvinhu zvakadai? Zvinoita here kuti ndiudze kunyange vana vangu kuti ndo zvandakaita? Ndainge ndichida kupfuwirawo murume nekuti ndainge ndanzwa nekugara ndichingorohwa. Zvinotaurika here kana kuti ndinofanira kungoramba ndakanyarara? Kana mukaposta nyaya yangu munondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kutura befu kudai mhuri yeZimbabwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vakaenda kumhiri kwemakungwa vari kuisland this year. Zvinhu zvavari kutaura ameno ngativabatsirei. Kana vachifanira kuti vange vachienda kuna nachirembaka, vanofanira kuti vange vachienda nekukasika, nekuti vanokwanisa kuzobuda kunyange panews chaipo. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakati ndapiwa heartbreak nemudzimai, zvakandipa shungu, ndikabva ndachizoitawo nurse aid yangu. Iye akaenda kuUK, inini ndiri kunoku kuisland. Mudzimai wangu akauya kunoku before lockdown, akatanga kushandisa maexcuses ekuti kwava nelockdown. After mukoma lockdown ndakabva ndaziva kuti ainge ava neimwe partner, saka ndakazoshinga ndikatanga kuita nurse aid. Ndokubva ndachizowana sponsorship ndikauya kuno. Kubva ndichiri mwana mudiki ndaizviziva kuti ndine problem, but ndainge ndisingazivi kuti problem yandiinayo inonzi OCD. Kune vanenge vasingaizivi munokwanisa kutarisa paGoogle, inonzi OCD, obsessive compulsive disorder. Ndainge ndichiti ndichifamba ndaikwanisa kutanga kuverenga nhano dzangu dzandinenge ndafamba kubva kumba kunosvika kuchikoro, kana pandinenge ndichidzoka zvekare ndoverenga nhano kuti ndafamba mafootsteps mangani, uye zvekare mumba ndaitoziva kutoti nhasi pane munhu apinda murumu mangu, nekuti ndaiva ndiine imwe nzira yekuti ndairongedza zvinhu zvangu, ende ndainge ndichisema kushandisa toilet imwe chete nemasiblings angu nevabereki vangu. Saka ndaitosarudza kutoenda musango because ndaitya kuti vanokwanisa kuzondipa magerms or mabacteria. Saka zvinhu izvi zvakatanga kuitika kubva ndichiri mukomana wechidiki. Ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa, ndaingova munhu akadaro wekuti ndaikwanisa kungoti ndichishanda, ndaikwanisa kungotanga kungoverenga kubva pana 1 kana kusvika pana 1 million ndiri pabasa ndichingoverenga zvangu. Ndaiti kana ndikasaverenga ndainzwa sekunge ndinoda kufa, ende ndaiva nenguva dzekuti ndaingonzwa kuda kutuka Mwari. Ndaiti kana ndatuka Mwari mumwoyo mangu ndotanga kana kuchema, because ndinenge ndichizviziva kuti handina shungu dzekuda kutuka Mwari. Saka like unongofunga so kuda kungotuka Mwari, zvinyadzi zvotongoitika mupfungwa dzako, and you can't control those thoughts. Kana mukaita Google munokwanisa kuzonzwisisa mukomanashi condition yacho. Ndauya kunoku handizivi kuti netrauma yezvandakaitwa nemudzimai kuti ndo zvakazoita kuti zviwedzerere, because pese apa zvinhu zvandaikwanisa kungomaneja. Saka nyaya yavapo mukoma ndeyekuti vakadzi avo
vatinoshanda navo ndinovastoka, ndinovatevera. Tinoti paya kana kuri kunzi tikanzi tiri kushanda night shift, kana ndiine mukadzi wandinenge ndichishanda naye night shift, ndinoenda padhuze nepamba paanogara ndobva ndapaka motikari yangu zvekuti iye anokwanisa kutobuda mumba make otopinda mumotikari obva atoenda kubasa, inini ndichimutevera ndiri kumashure. Zvinenge zvichindifadza pandinenge ndichizviita. Apa ndakatotenga mabinoculars ekuti kana ndichistoka vakadzi vandinoshanda navo kana vari mumba, ndinenge ndichitotarisa kuti vari kuita sei nemabinoculars. Last week iyo mukoma ndakazoita loose control. Pane umwe mukadzi uyo watinoshanda naye ndakasvika pamustoka zvekuti ndakajamba juraho ndikapinda pamba paanogara, saka akasiya rimwe windo rakavhurika. Then pandakapinda mumba make mukoma, semunhu wandinogara ndichishanyira, ndaiti kana kuri kunzi akazondibata ndiri mumba make ndinongoti wasiya front door rakavhurika. Saka pandakapinda mumba ndo pandakanzwa kuti ainge achigeza. Ndakapinda mumba ndikafamba ndikaenda mushawa, mubathroom maainge achigezera. Saka ainge ari mushawa, shawa yake ine maglass panels, saka ainge ari busy achigeza. Nekuda kwesteam haana kana kutombondiona kuti ndakapinda mubathroom ndikatogara ndikamutarisa achigeza, ndikatonzwa ndava kutofila, ndikabuda mukoma ende ndakanzwa kuti I was very satisfied. Saka ndo zvandiri kuita izvi. Now ndatova neproblem yekuti like pane imwe client iyo yandinopota ndichienda ndichinoita take care of, ane mwana wake musikana uyo ane about 20 something years. Saka anowanzo kuti kana ndiriko iyo anouya obva achizotanga kundibatsira. Saka nekuda kwekuti murungu anokwanisa kungouya akapfeka dzimwe hembe dzekuti zvinenge zvakangofanana nekuti anenge ari munhu anenge akashama. Saka ndinozopota ndichimutevera, ndichimustoka paanenge achitsvaira, achikotama, achiita sei ndinenge ndichimutarisa. Kunyange akapinda mutoilet ndokwanisa kutobuda panze ndotenderera ndoenda ndonomira padhuze nepahwindo ndichida kungonzwa kuti ari kuita nezvei. Ndiri kuda help muri yeZimbabwe. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. I think vari kufanira kuti vange vachienda kuna nachiremba mukoma vedu ava. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe?